Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kurisei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu ndauyawo panapa ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so ndainge ndichimboshanda basa pane imwe kambani, ndainge ndichishandira umwe murungu. Saka varungu zvavanoita kazhinji kana vakaona kuti vanenge vachidhila nemunhu mutema vanokupa mamwe maconditions awo anenge akaomarara kuitira kuti vange vachizokubatira mudziyo wavo, sezvakaitika apo mainge muri mugore ra2016 pane mumwe mukadzi uyo akaita accident. Saka murungu uyu iye aishandidzana nevamwe avo vema-breakdown. Saka vanoti kana kuri kunzi pakaitika accident vanobva vamhanya vobva vachizonotora motikari yako vobva vachizoichengeta pamapremises avo. Saka kana kuri kunzi ukazotadza kuzobhadhara mari yestorage fee motikari yako vanobva vachizoiendesa kuauction, ndo zvavanoita, ndokuwana kwavanoita mari. Saka yakati yaenda kunotorwa motikari yeumwe mukadzi yainge ari muZimbabwe ainge aita accident. By then iye haana kana chaainge achitomboziva because ainge atoendeswa kuchipatara, ainge atyoka makumbo. Saka akagara muchipatara kwemwedzi yakati wandei ainge asina insurance zvekare. Saka achizonobuda ndopaakabva achizoudzwa kwainge kuine motikari yake. Akauya ndokubva achizotaura nemurungu wedu. Saka murungu wedu akabva achizomuudza kuti choice yainge iri yake, sezvo tainge tichita panel beating taikwanisa kugadzira motikari yake. Kana tagadzira motikari yake obva achizobhadhara including mari yestorage fee kana kuzopiwa nediscount on top. Saka paakaona kuti invoice yaainge anyorerwa yainge yakawandisa akabva ati hazviiti here kuti ndinge ndichingobhadhara hangu storage fee motikari yangu ndotsvaka hangu kwekuti ndinoenda yonoitwa panel beating. Saka murungu wandainge ndichishandira ndizvo zvaainge asingambodi kumbonzwa izvozvo zvachose zvekuti unoti ndinoenda kunogadzirisa motikari yangu somewhere else. Saka iye akabva achizoti it is fine, handikurambidzi, kana kuine kwauri kuda kuti unge uchienda kunogadzirisa motikari yako it is okay, but unofanira kuti unge uchindibhadhara mari yestorage fee. Saka mari yainge yodiwa nemurungu wandainge ndichishandira as always yainge yakawandisa, sometimes yazotonoita almost the same nemari yemotikari, mari yao akashandisa pakutenga motikari yako, zvekuti kwauri hazvizombofi zvakaita sense kuti ungazonzi unenge wava kuda kuti unge uchitora motikari iyoyo, zvinenge zvava nani kuti unge uchienda kunotenga imwe motikari. Saka ndo zvakaitika ipapo. Ndakabva ndachizotaura naye ndikamuudza kuti kana achida aifanira kuti ange achizotaura nemurungu wangu then obva achizopota achibhadhara mari yacho pashoma nepashoma. Ndokutanga kuwirirana kwandakaita nemukadzi iyeye paakati ndafara pandaziva kuti panapa pane umwewo wekumusha, zvinoreva kuti bhudhi muchatondibatsira kuti ndikwanise kuzotora motikari yangu. Saka ndo zvataiwanzokuita izvozvo, taitaura neclient on behalf of murungu wedu. So iye ainge achiti kana mukataurirana sevanhu vatema unokwanisa kuzomuconvinsa kuti ange achizobhadhara mari yestorage. Saka takabva tachizowirirana nemukadzi iyeye. Saka haana kukwanisa kuzowana mari paainge achiti ndipo paachawana mari. Saka murungu akabva ati ndava kutoendesa motikari iyi kuti inge ichinotengesewa kuauction, kuya kunotengeswa motikari dzinenge dziri ma-accident damaged cars. Saka mukadzi iyeye aigara achiuya achichema neni achiti bhudhi dai maedza kutaura nemurungu wenyu, motikari yangu hazviite kuti ndige ndichiiluza motikari, ndakaitenga kudhura ende ari kuda kuiendesa kuauction. Apa akaiendesa kuauction hapana kana chandichawana. Saka ndainge ndichimunyepera ndichimuudza kuti ndiri busy ndiri kutaura nemurungu wangu izvo kwani ndainge ndisina murungu wandainge ndichimbotaura naye. Saka
zvazosvika pakufa mukadzi uyu. Kubva zvaakafa ndinogara ndichiona chipoko chake. Anoti kana akauya kwandiri mukomana dzimwe nguva anokwanisa kungondidzipa, dzimwe nguva ndinokwanisa kuona vanhu vanenge vachimhanya vari pamusoro pemba vachimhanyisana. Vanhu ava pandinotanga kuvaona ndinoona dzakaita sekunge kitsi idzi dzinenge dziri dzebrown dzichimhanyisana dziri pamusoro pemba. Then ndinobva ndachizoona munhu anoita zvekudonhera mumba mandinenge ndakarara. Ndinoita usiku hwose ndichingochema zvinhu izvi pazvinoitika. Saka ndo nyaya yandiunza pano. Ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibetsera. Mukadzi uyu nekwaanobva handitombozivi. Ndaingoziva imwe sister yake, but sisi vacho ndainge ndisina woma phone numbers avo nekuti vakambouya nemukadzi iyeye apo pavainge vachikumbira kuti vange vachipiwa motikari. Ivo vobva vachizoigadzirisa, vobva vachizoitengesa, then vobva vachizoita share nemurungu, but ainge achiramba. Saka handina kumbotora phone numbers avo kana zita ravo, handitovazivi kuti vanonzani. Saka mukadzi uyu andishungurudza kwenguva yakareba. Ndiri kudawo kuti vedare munge muchindibatsirawo nemazano kuti nyaya zvayakadai ndozvifambisa sei. Murungu wandinoshandira hamumuzivi ini izvezvi. Kana kuri kunzi ndikada kuenda kwaari kana ndikangokumbira contacts mukadzi uyu because ane phone numbers ake, maybe line racho rinokwanisa richiri kushandiswa nehama yemukadzi iyeye. Kana kuri kunzi ndikangoita saizvozvo basa rinokwanisa kutopera because ane chikawadi murungu wandinoshandira. Ndo zvinotomuraramisa izvozvo zvekuti vanotorera motikari kubva kune vanhu avo vanenge vaita maaccident, then vobva vadzichengeta. Kana iri motikari yakatonaka, especially kana isina insurance, vanokwanisa kutoitengesa motikari iyoyo. Dzimwe nguva unokwanisa kutotengeserwa motikari yako apo paunenge uchitori muchipatara, unozotobuda motikari yatotengeswa. Zvobva zvanzi takachaja mari dzemabreakdown uye zvekare nemari dzestorage. Haufi wakaiwina nyaya yacho kunyange ukaenda kucourt because everything vanenge vakatozvinyora pasi. Saka ndikudawo mazano kubva kune vedare renyu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndinogara ndichinetswa nezvinhu, hanzi zvandinoona usiku. Vanoti ivo usiku havarari because mukadzi uyu anouya kwavari achiti taura kane murungu wako ndikwanise kupiwa motikari yangu. Ichokwadi here kuti kana usina insurance kana ukaita accident motikari yako ikatowewa nevanhu vetowing, hanzi motikari iyoyo inotonyura, hauzombofi wakaiwana zvekare nekuti vanokuchaja imwe mari yakawandisa vachiti imari yestorage yapakaipa. Let us try to speak with him in the comment section. Vozvifambisa sei? Hanzi handina kana macontacts ehama dzemukadzi uyu. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndakashayikirwawo nemurume wangu. Saka murume wangu paakafa, hama dzemurume dzakabva dzachizoramba kugova hembe. Saka hembe dzemurume wangu ndadzichengeta kubva mugore ra2010 kusvika pari nhasi. Hembe dzemurume ndigere nadzo pamba. Saka pamba pangu mukomanashi malodges vanoti kana vakagara at least for about 4 months munhu anobva atama. Apa ininiwo ndinorarama ndiine hurema hwandiinahwo, saka I depend pamaroja awa. Ende nyaya iyi ndiyo yakanetsa kuzonosvika hama dzemurume wangu vachiramba kugova hembe dzemurume because vainge vachida kuti imba inge ichizotengesewa. Ndikaramba nekuti vainge vachiti hauna kuzvarira hama yedu vana vakomana, saka imba inofanira kuti inge ichizotengesewa. Saka ndakaramba mukomanashi. Asi iko zvino zvidambudziko riripo nderekuti pamba pangu vanhu vazhinji vava kutotya
kuti vange vachigarapo, nekuti maloja iwo vanoti vane zvavanoona kana uri usiku. Hanzi dzimwe nguva vanokwanisa kuti kana vakarara zviya vanongoona munhu anopinda mumba then obva abatidza malights. Kunyangwe zvichinzi kunenge kusina magetsi, hanzi malights anotobatidziwa. Vangava vaine mafiriji kana matv, hanzi zvinotoitwa on zvinhu izvozvo nemunhu wavanenge vasingaoni kuti ndiani ari kubatidza malights netv. Uye zvekare vana vemaroja vanenge vachigara pamba pangu, vana vavo vanotanga kungorwara zvisina tsarukano. Ende pamba pangu sofa kubva murume wangu zvaakashayika pafa vana vemaroja vanokwana ivo kuita 4. Saka pamba pangu vanhu vazhinji vanotopatya, kunyangwe vanhu vemunharaunda mandinogara vakaona vana vavo vachitambira muyadhi mangu vanovarova zvisingaite. Vazhinji vanototi ndinoroya, but handiroyi mukoma. Saka ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira, angava ari wenguo tsvuku anoshandira anowanikwa muno muHarare. Kana ariko munhu akadaro, please ndipeiwo mafoni numbers ake, ange achikwanisa kuzoya pamba pangu akwanise kundibatsira. Ndibetsereiwo hama dzangu. Vazhinji vanoti ndinoroya, but handisi muroyi ini. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. Hanzi ndakaramirwa imba nehama dzemurume wangu. Yo pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, zita rangu muchanditi Simba, uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndakabuda mujeri, it was last year. Ndakazvarirwawo ndikakurira muHarare. Saka baba vangu ivo vainge vaine bhawa, uye zvekare vainge vari makanika. Saka baba vangu vaiva vari munhu ainge achiita zvemadhiri. Baba vangu he was an armed robber kubva kudhara. Vaitofamba vachitoenda mumabhendi paya kana kuri kunzi kunenge kuchiridza vana chimbetu, vana mapfumo, vaitoendako kumabhendi ikoko. Saka vaizoba motikari idzi dzaitengeswa muno muZimbabwe kana kuti dzaienda kuZambia kana kuMozambique, ndiko kwadzaizoenda kuzonotengeswa ikoko. Saka baba vangu vakazonditrainawo izvozvo zvekuita ma-armed robberies. Saka isusu tainge tava kushandisa kaHonda Fit kedu ako kataishandisa apo pakatanga kuitwa zvemishikashika. Tainge tiinewo kaHonda Fit kedu katainge tiinako kainge kari ka-old shape. Saka taitopindawo parodi, dzimwe nguva taitoenda nevanhu totonovasiya kwavanenge vachitoenda from point A to point B. Asi waiti kana kuri kunzi ukaitawo munyama taitongokutorera mari yaunenge uinayo. Ende taifamba tiri vatatu, tainge takati inini neumwe mukadzi neumwe muchinda. Saka waiti kana kuri kunzi tikamisa motikari yedu ukaona muine munhukadzi, waitofungidzira kuti zvimwe kuda itori motikari yemushikashika. Zvechokwadi izvo tinenge tichitoda kutoti tinge tichitokubira mari. Saka takaita mari, asi takazotanga kutsvakwa nemapurisa. Ndokubva tachizosiyana nazvo because takaona kuti kubatwa kwedu taikwanisa kuzobatwa nekukasika because vamwe vaito-identifya kuti ndakabirwa mari yangu nevamwe vakomana vanofamba nekaHonda Fit kesilver. Saka takabva tachizokatengesa kamotikari ikako, ndokubva tachizotenga imwe motikari iyi hatina kuzoipinza pamushikashika zvataita. Taienda kumabhawa mumaclub. Saka taiti kana tiriko kumaclub ikoko taitanga kudhila nepfambi idzo dzinenge dzirimo mubhawa, nekuti ndo dzinokwanisa kukasika kurecognize kuti munhu uyu ane mari here kana kuti haana. Saka ndivo vasikana vatainge tichidhila navo. Taiti kana kuri kunzi tikapiwa tip off nemusikana uyo anenge atipa tip off kuti mchinda uyu ane mari, saka taikwanisa kuzomutevera kana kuti paanongobuda achiti ari kuenda kunorasa
mvura panze, tobva tatomutevera, tobva tatoburitsa mapanga, tobva tatomutorera mafoni zvekare nemari. Ndokutorarama kwandainge ndichitoita. Ndakatosvikawo pakutoroora mudzimai wangu asingatozvizivi kuti murume wake was an armed robber, and ndikatochata a white wedding kuchechi. Taitoendawo kuchechi, tichitobva kuchechi mukoma mukana waitoti kana ukatonyuka nemafriends angu taitoenda totonorova ma-armed robberies edu, mukadzi atoenda kumba nevana, then ndobva ndachizosara ndichizotevera zvangu. Munhu achitobva kunorova ma-armed robberies nditori nebhaibheri mumotikari. Saka this kept on happening mukoma. Tine kamwe kashopu ako katakazorobha. Kashopu aka manje kainge kari keumwe muIndia. Takabva tachizotora safe. Hatina kunge takaziva kuti safe ratainge takatora rainge riine tracker. Takabva tachizoenda pane rimwe prazi iri rainge risingachashandi zvachose. Saka ndiko kwataipota tichienda tichinoosiya zvinhu, kana kuri kunzi inenge iri motikari kana ichifanira kuti inge ichizobreakewa for maparts, ndiko kwataienda tobva tachizonoisiya ikoko. Saka takaendako tichida kuzama kuti tinge tichikwanisa kuzonovhura safe remari iro ratainge tabira muIndia. Mukoma takaedza, asi tainge tisina magas bottles tinge tichikwanisa kuzovhura nemagas bottles ataiwanzo kushandisa. Saka ipapo patainge takamirira umwe muchinda kuti ange achiti winzira magas bottles tikwanise kuzovhura chimushini chatainge tiinacho, ndipo apo pakabva pachizosvika maCID tikatiza. Havana kukwanisa kutibata. Mari iyoyo handizivi kana kuri kunzi vakazoenda nayo, because varume ava takati takawanda takavatarisa naivowo vakatotanga kuda kutoedza kutovhura chimushini icho chatainge taba, nekuti chainge chiine mari yainge yakawandisa. Chainge chiine chiglass panel zvekuti waitoona kutoti makatozara ma-US dollars. Saka vakatotanga kutofamba vachitsvaka chinhu chekuti vangaputsa sei chiglass panel kuti vakwanise kutotorawo mari. Ndokubva tatiza zvedu. Saka takazotanga kutsvakwa big time. Tainge titori nemapurisa avo atainge tichishandidzana nawo. Ndipo apo takabva tachizopiwa tip off yekuti tainge tiri pakutsvakwa ende kusungwa tainge tichazotosungwa chete. Vamwe vangu ndivo vakazoenda kuSouth Africa. Saka takazonopesana nevamwe vangu. Ndingadai ndakatizawo ndakaenda kuSouth Africa. Umwe wedu akatokwanisa kutobudirira, haana kuzosungwa, akazoenda kumhiri kwemakungwa. Handizivi kuti akazvifambisa sei, but takazongonzwa zvichinzi ainge akaenda kumhiri kwemakungwa. Ndo information iyo yavainge vava nayo mapurisa. Ipapo ndainge ndatova mujeri ende tose takazobatwa. Saka nhau yangu iri papi mukoma? Nhau yangu iri pakuti maCIO atoriko ende anotoshanda munyika dzakasiyana-siyana. Inini I believe kuti maCIO ekuZimbabwe hakuna kunyika kwavasiri, because mandakavhovhonorwa macho mukomanashi ndainge ndisimborina kana tarisiro yekuti vakomana vangandivhovhonora makadaro. Saka shuviro yangu yainge iri yekuti ndainge ndichida kuenda kuSouth Africa nevamwe, but vakabva vachizondisiya. Vamwe vangu vakati vandisiya kudaro, ndopandakabva ndachizoti pano ndava kutoenda kuri kuBotswana, but zvinhu zvangu hazvina kuzofamba zvakanaka. Ndaiva ndiine umwe muchinda uyo wandainge ndichiziva, ndakabatana naye. Lucky enough akandiudza kuti ainge ari muroad, ainge achida kuenda kuboda rekuTanzania. Ndikabva ndati muchinda uyu ndava kutobatana naye. Takakwenya tikapinda muZambia. Ndokubva ndachizonosara muLusaka, because ndainge ndisingadi kuti ange achizoziva mamovements angu. Ndakangoita sekunge pane zvandikuda kutenga muLusaka, iye ndokubva achizoenderera mberi nerwendo rwake. Ndakagara muLusaka kwemazuva maviri ndiine vamwe vakomana avo vandainge ndichiziva vainge vachishandira muLusaka, but vainge vasingatozvizivi kuti ndiri pakutsvakwa. Ndopandakabva ndachizobatanidza zvemari, ndikabva ndati Tanzania, mukomana chindikano budira muKenya.
so ndakati ndava muKenya ndainge ndisina kana tarisiro yekuti vanhu vainge vachinditsvaka vainge vachazondiwana. Ndakatanga kurarama chiupenyu chehwaku mukwaku. Ndakararama munyika yeKenya kwemakore avo anokwana kuita 2 mukomanashi. Ndainge ndatova nekamhuri kangu, ndainge ndatova nemudzimai uyo ainge atova nepamuviri. One day ndakamuka ndichida kuenda kubasa, asi ndainge ndichitonzwa nungo kuti ndinge ndichienda kubasa. Ndainge ndava kushanda pane kamwe kahardware kemaChina, saka vaiwanzo kuti kana vaine simendi dzavanenge vainadzo, saka vainge vasina forklift. Taizoshanda tichiita tumapiece job twekuburitsa simendi uye zvekare nezvimwewo izvo zvinenge zvaunzwa nematrack. Vainge vasitorina forklift zvachose, saka ndipo pandainge ndichishanda ipapo, but not each and every day. Musi wacho iwoyo pandakazobatwa nemaC10 mukoma, ndainge ndichitonzwa usimbe kuti ndinge ndichienda kubasa, plus ndainge ndiine dzimwe hope dzandainge ndakarota dzandainge ndisina kunzwisisa kuti chii chaizvo chainge chichida kuitika. Ndakarota mukomanachi ndichimhanyiswa zvekutodaro nemasoja kusvika vachizonondibata. Ndikarota zvekare ndamira pamberi pedare ndichitongewa ndatova muZimbabwe. Saka ndakamuka ndikati zvimwe kuda dzainge dzingoriwo hope. Ndokubva ndamuka ndikatozvipukuta kukwatainge tichigara waikwanisa kutorova kana wiki rose uchishaya kana mvura yekunwa yekuzoti yekugeza, waitongozvipukuta hapwa nesini wotomuka wotoenda kubasa. Kana woda zvekare kurara nemukadzi maingopukuta masini, kana ari mukadzi aingochera mvura nekapu otozvigeza kunzvimbo kwakavanzika, then mobva matorova bonde renyu, because tainge tichigara kunonzi kuKibera. Ikoko mahwani mukomanashi kune mimwe mikuku yekuti avo vanoti vari kuSouth Africa vanofungidzira kuti kuSouth Africa kunowanikwa mikuku. Hamuna chamati maona imi. Kana mukaenda kuKenya mukaenda kunonzi kuKibera munofa nekuseka. Ndokusaka ndiri kuti ndakashamisika mukomanashi kuti muchakasara makadaro mungawanikwa maC10. I never thought mukoma vakomana ava vainge vachitogaramo muKenya. Vakatanga kugaramo muKenya pandakabvunza umwe wacho, akati vakaenda kuKenya mugore ra2007 vaine mamisheni avo avainge vainawo. Ndakavaseka vakomana ivavo ndikati misheni dzakaita sei muchakasara kudai? Vakati misheni dzekubata vanhu vakaita semi. Ndakashamisika mukomanashi. Saka pavakandivhuvhunura pacho ndakati ndichingobuda mukamukuku ako kandainge ndichigara nemudzimai wangu, saka ndakada kuti ndinge ndichienda kunozvibetsera. Ndikaona kuti painge kutori nepressure nechekare, sezvo vanhu vainge vasati vatanga kufamba, ndo pandakangonoti pote kuseri kwechimwe chimba painge pasingagare vanhu. Ndainge ndava kutoda kutoseta godzva rangu, ndo pandakangonzwa vakomana vachitongosvika vachitongotaura nechishona. Vakatondiburitsira pfuti vakati, pedza zvako shamwari, tauya kuzokutora, tofana kuti tinge tichidzokera kumba. Vakandimirira kusvika ndapedza kuseta yandainge ndichiseta, ndokubva vanditora vakabva vachizoenda neni, ndokubva tanorara kumba kwavo. Mangwana acho makuseniseni pakauya motikari. By then ndainge ndakatosungwa mukomanashi. Zviya zvekuti ndinoridza mhere auridzi mhere. Ndainge ndanzwa nekurohwa ipapo. Vakanditora, ndaifungidzira kuti vachaenda neni kumapurisa, havana mukomanashi. Ndokubva vachizondiunza kuZimbabwe. Ndichingonoti muZimbabwe ndo pavakabva vachizonondisvitsa mumaoko emapurisa. Ndakachema mukoma nekuti mhosva dzangu ndainge ndichidziziva. Ndakagara mujeri kwemakore akati one day ndakangoti
ndichingobuda mujeri chete ndikati muZimbabwe handigari zvekare, ndokuzouya kwandakazoita kunoku kuSouth Africa. Saka pandakanzwa nyaya yemaC10, of course vanhu ava variko everywhere mukoma, inini vakanondivhovhomora muchakasara. Ende pandakaenda kuKenya ndainge ndatozvipira kuti ndatova neidentity itsva, sezvo ndainge ndatova nemhuri yangu. Handitozivi kuti mukadzi iyeye akazosara achizoita sei. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo kunoku kuSouth Africa. Kikiki ndatova nemhuri zvekare, ndine muSouth African uyo kwandakazoita mwana naye. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakavhovhonorwa muchakasara. Hanzi vakomana ava vaitogara muzvimatangwena izvozvo kuKenya. Komana ka pakaipa. Hanzi vainge vatori nemisheni. Hanzi vanenge vaine mamisheni avo ekuti vange vachizodzosa vanhu vakaita saivavo muZimbabwe. Yai mawani. Hanzi handina kumbogara ndakaiswa maoko emapurisa. Hanzi taitofamba tiri tose, but vaitongondipa masaini ekuti chamwari kana uchida kufa ita majokes. Saka hanzi ndaitoziva kutoti panapa upenyu hwangu watova mumaoko evakomana ivavo. Strange things they do happen in this world. Kana kuri kunzi wakambodhuma navo vakomana, you can come to our inbox and then you share with us your own side of the story. Ndabva ndafunga nyaya yamukoma vaya avo vakati vakabatwa nemuCID wechikadzi vakati pazindoga, I think so. Yeah, you can bring those stories so that we can share them panapa paplatform pedu. Regedzai tipa taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndichachinja kwazvakaitikira, asi zvakaitika apo pandainge ndiine 22 years. Saka ndainge ndichishanda sagarden boy. Ndichati ndainge ndichishanda sagarden boy muruwa nekuda kwekuti vanhu ava vandainge ndichishandira ivo vanoita zvepolitics, asi mudhara wacho akazoshayika, but vana vacho vachiri kutoita zvepolitics. Saka ndinotya kuti ndinokwanisa kuzozvipinza pama1 because dzinza racho zvinhu zvavanotoziva vainge vachitozviziva kutoti mudhara wavo ainge akaromba. Saka ndakauya ndikatorwa kumusha uko kwandichati ndakazvarirwa ndikakurira mamurewa, ndikabva ndachizotorwa ndokubva ndachizotanga kushanda pamba pemurume iyeye. Ndatanga kushanda pomukoma ndine zvinhu zvakawandisa izvo zvandaiona zvainge zvichityisa pamba apa nehope dzandairota. Saka ndaiti makuseni oga ndaiti kana ndiine hope dzandinenge ndarota ndaibva ndachizoudza musikana webasa uyo ainge achishandapo pamba ipapo. Saka handina kunge ndakaziva kuti musikana uyu iyewo atoriwo syndicate nevanhu vacho vandainge ndichishandira ainge ari muzukuru wavo. Saka ndiro rainge riri basa rake rekuti kana kuri kunzi panenge paine umwe uyo anenge ava kushandapo, kana kuri kunzi anenge aine zvaanenge achisangana nazvo, akangoudza musikana webasa iyo obva aenda achinoudza sekuru vake. Saka aigara achingondibvunza kuti kone zuro wakarotei, ndobva ndamuudza izvo zvandinenge ndakarota. Saka ndaifungidzira kuti zvimwe kuda kungowiriranawo kwedu. Saka aienda achinoudza sekuru vake until one day vazondimutsa pakati peusiku. Pamba apa paine cottage yainge iripo. Saka cottage iyi yainge iri kumashure kwemain house, iri padhuzesa nemain house yavo. Ndainge ndiine boy sky yangu kwandainge ndichigara. Saka ndakabva ndachizoendeswa kucottage kuya vakati vainge vaine zvavainge vachida kutsvakamo mucottage imomo. Pavakangonovhura dhoo tichinopindamo, komana ndipo pandakabva ndachizoona kuti mainge muine shato yainge irimo. Ndakaridza mhere, vakandibata ruoko rwangu vakati usatya, nekuda kwekuti iyi ipet yangu yakangofanana neimbwa idzo dzaunoona dziri panapa, hapana kana musiyano. Vakabva vatanga kutaura neshato iyaiya, vakatanga kutaura nayo sekunge shato yainge iri mudzimu wavo, uye zvekare vachideketerera zvekare kwairi vachiudza kuti yainge isingafaniri kuti inge ichiramba ichindivhundutsira. Vakandiudza kuti hope dzandainge ndichirota dzainge dzichikonzereswa neshato iyoyo, nekuti vainge vasati vadeketerera zita rangu kwairi nyoka yavo iyoyo. Vakabva vachizoti zvakawanda vainge vachazotanga
taura neni mangwana. Vakandiudza kuti shato iyi vainge vava nemakore anokwana iwo kuita 15 kubva zvavainge vakanoitora kuMozambique uye vachigara nayo pamba pavo, ende ndiyo yavainge vachishandisa kana kuri kunzi vanenge vachida mari. Vakabva vachizondiudza zita reshato yavo ndichachinja mukomana acho zita racho, asi zita rayo rainge richinzi Mai Mari, ndiro rainge riri zita renyoka iyoyo. Saka vakanditi mangwana tichazotaura ari mangwana makuseni, asi zvanhasi uchanyatsokurara zvakanaka dzeumambo ende ucharota hope dzinodakadza. Vakandiudza kuti nyoka yavo iyi iyo kana kuri kunzi yainge ichazondishanyira kuhope yainge isingazondivhundutsiri sezvayainge ichimboita kumashure kwose uko. Ndakaenda ndikanorara mukomanashe, handina kana hope dzandakarota. Mangwana acho makuseni pandakamuka mukoma, it was somewhere past 9, ndipo apo pandakabva ndachizoona kuti vainge vatondigadzirira breakfast. Vakanditi ndinge ndichipinda mumba, ndikabva ndachizoperekedzwa nemuzukuru wacho kuupstairs. Akabva achizonditi ndinge ndichigeza. Ndakageza mukomana acho mubathroom umo mainge muchishandiswa nabhosi vangu nemudzimai wavo. Ndapedza kugeza vakanditi ndinge ndichipfeka hembe idzo dzavainge vakanditengera. Hembe idzi dzainge dziri dzered. Ndaifanira kuti ndinge ndichizodzipfeka pose apo pandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoshanda basa iro ravainge vachida kuzondipa. Ndakati ndapedza kugeza ndapfeka ndokubva ndadzika kudownstairs, ndikaona kuti vainge vatondisetera breakfast, ndikagara pasi tikadya. After that ndopa vakabva vachizoti iko zvinozvi you are a part of the family. Vakazomirira kuti vana vavo vange vachibuda. By then vana vavo vainge vava kutoenda kumayunivhesiti. Vose vakati vaenda kwavainge vachienda, ndipo pavakabva vachizoti vainge vachida kuti tinge tichizoenda kucottage kuya. Takaendako mukoma, ndo pavakabva vachizotanga kundidzidzisa basa iro ravainge vachida kuti ndinge ndichizoita. Vakati kwandiri, isu hatina kana basa nazvo kana kuri kunzi payati pakagara pakasviba, asi uchiita basa rako iro ratiri kuda kuti tinge tichikudzidzisa. Vakandiudza kuti basa ravainge vachida kuti ndinge ndichizoita nderekuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizogezesa shato yavo. Shato iyi vakanditi ndinofanira kuti ndinge ndichizoigezesa pamwe chete pasvondo, uye zvekare ndaifanira kuti ndinge ndichizozviita uri musi weSaturday. Ende apo pandinenge ndichiigezesa ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizotya kana kusema. Vane umwe mushonga uyo wavakandipa kuti ndinge ndichizounwa. Ndakatora mushonga iwoyo ndikabva ndaunwa. Mukadzi wacho akadzokera mumba, akadzoka aine rimwe dishi raainge ainaro. Dishi iri mukoma rainge risina kumbokura, but paakangondipa dishi iroro ndichinorigadzika pasi, rakabva rashanduka rikabva rakura kuita kunge tabu chaiyo. Ndokubva vandidzidzisa kuti mvura yacho ndinoidziisa sei, zvekare nekuidira imomo mutabu, zvekare ndichizotanga kugezesa nyoka iyoyo. Ndaiti kana ndapedza kuigezesa ndaitanga kuizora nemamwe mafuta, but chakazondishamisa manje mukoma pandakazobvapo pamba ipapo ndichizobuda muZimbabwe, ndakazotanga kuenda kune imwe chechi yandisingadi kutaura nezita. Kuchechi uko mukoma taitengeserwa anointing oil. Semunhu akashanda nenyoka iyi kwemakore akati one day, oil iyoyo kunyange kuhope kwangu ndinokwanisa kana kutongoiziva kutoti iyi ndiyo nemunhuwi wayo. Chakandivhundutsa mukoma ndechekuti kuchechi uko kwandainge ndava kuenda mushure mekunge ndatendeuka nekuda kwekuti zvinhu zvandakaitiswa apo pandainge ndichiri mwana mudiki zvainge zvisiri zvinhu zvainge zviri normal. Saka ndainge ndava kutoziva kutoti Satani ariko. Saka ndava kuenda kuchechi ikoko mukoma. Takabva tachizonzi kwainge kuine anointing oil iyo yainge yakabva kuZimbabwe. Anointing oil iyi
takanzi uyo anenge achida anofanira kuti ange achizoitenga. Saka ndakabva ndachizotengawo anointing oil iyoyo. Mushure mekunge ndaitenga handina kuda kuishandisa patainge tichiri pachechi. Takazototi tadzokera kumba nemudzimai wangu, iye ainge aine yake anointing oil iyo yaainge akatenga, achiti ainge achida kuzoishandisa paanenge ava kubasa kuitira kuti ange achizowana mablessings zvekare nefavor in front of his boss, ange achizowedzerwawo mari yepay. Saka ndaingonzwa nungo kuti ndinge ndichizomavhura mafuta iwawo. Pandakangomavhura mukoma kamunhuwi ako ndakanzwa, ndakabva ndatoziva kuti awa ndo mafuta akaita semafuta aya awo andakamboshandisa pandainge ndichishanda pamba apo pandainzi each and every Saturday ndaifanira kuti ndinge ndichigezesa shato yavo iyo yavaishandisa kugadzirisa mari. Saka zvinhu zvakandinetsa zvekuti zvakatondiafekta mukunamata kwangu, because ndakazotanga kunetsana nemukadzi achiti sei wava kusada kuenda kuchechi. Ndikatombotanga kutoita zvekunwa doro because zvakandivhiringidza mupfungwa kuti kosei vachizotengesa anointing oil but anointing oil yacho yakangofanana kala zvekare nekunhuhwa kwainoita neoil iyo yandaishandisa pakunoizodza panyoka iyo yainge iri chikwambo chepamba apo pandainge ndichishanda ndichigara. After ndashandapo pamba apa kwemakore akawanda, ndakazobvapo ndainge ndava kurwara mukoma. Ndainge ndiri munhu ainge aine muviri, ndakaita mugiant, asi ndakatanga kuperezeka. Ende usiku mumba mandainge ndichirara kuBoy Sky ikoko kwaitouya umwe mukadzi. Mukadzi uyu ainge asingagoni kana kutaura Shona, ainge ari muNdebele, asi mukadzi uyu aiti kana akauya kwandiri ndaiona kuti akanaka. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei nerunako rwake, asi ainge asina musoro, akagurwa musoro. Saka aiuya kwandiri wabva atanga kuchema achinditi, murume wangu, uri kuzviona here kuti ndakanaka, ndakakupiwa kuti ndige ndichikufadza. Zvino kana usiri kuda kundiudza kuti ndakanaka, ndichakufadza sei? Saka ndaizoti kana ndikamutarisa ndaibva ndaona kuti mukadzi uyu akanaka kwazvo. Zvinhu izvi zvaiitika, zvakatanga kuitika kubva ipapo apo pandakapiwa basa rekuti ndinge ndichigeza shato. Saka kubva zvandakatanga kurara naye mukadzi iyeye ndakatanga kuonda, ende ndaiti pandinenge ndichimurota paya pandinenge ndaburitsa urume hwangu, ndaizoti mangwana acho makuseni pandinomuka ndaiona kuti ndinenge ndakatospoila mubhedha, ndainge ndava kuburitsa urume hunenge hwakazara neropa. Zvinhu izvi zvakatanga kuitika even in real life. Ndainge ndava nemusikana uyo wandainge ndichidanana naye, uyo ainge ariwo house girl wemunharaunda imomo mandainge ndichishanda. Saka ndaiti kana ndikarara naye zviya ndakapfeka butiro raisvika pakuzara neropa, ende sikarudzi yangu yainge yongogara ichingorwadza nguva dzose. Ndakazorotawo vamwe bamukuru vangu avo vaiita zveun'anga vakati, ibva pano kana uchida upenyu hwako ndokubva vanyangarika. Ndakazongobvapo pamba ipapo ndikatosiya mari yangu yepay nekuti ndakatiza mwedzi wainge watopera. Havana kana kumbonditsvaka vanhu ivavo nekuda kwepolitics dzavainge vachiita. Ndaitotya ndichiti zvimwe kuda vachazonditsvaka vobva vanditsvakira mhosva kuti vange vachizondiurayisa. Ndizvowo izvi zvakaitika mukomanashe. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Nyaya iyi mudzimai wangu haatombozvizivi kuti achizosangana neni ndo zvakaitika izvi kwandiri. Ndakazotanga kunamata hangu after ndatanga kusangana zvekare nemamwe maproblems, ndikaziva kuti munyika mandainge ndadzokera Satani ainge ava kuzviona kuti zvainge zviri nyore kuti ange achiita zvaainge achinzwa kuda neni, because ndainge ndava kurota zvekare umwe mukadzi, asi mukadzi wandairota uyu aiuya kwandiri aine pamuviri achinditi, wakasonditiza kudhara. Uyu ainge asiri uya muNdebele wandairota, ainge asingagoni chishona, but uyu aitotaura neni nechishona achiti, wakanditiza kudhara, tariraone kuti nhumbu yako yawakandipa yatokura. Ndo pandakadzokera kuchechi ndikabva ndachizotendeuka, but not kuchechi uko kwatainge tava kuinda nemudzimai. Ndainge ndava kuenda kwangu ndega kuzosvikawo mudzimai achizoteverawo kuchechi uko kwatava kunamata
pari nhasi. This is what happened to me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi pamba ipapo pavakasvika zuva rekutanga, hanzi vakashamisika nekuti vakaona kuti kuBoysky mumba umo vakanzi ndimo mavachange vachizogara. Hanzi mainge muine hembe dzevanhu vakasiyana siyana. Ivo vakati hanzi ndinofungidzira kuti vanhu vakatizapo pamba apa maybe it was 5 nekuti vakaona kuti mainge muine mapairs ebhutsu ainge aine masaizi akasiyana. Saka bhutsu idzi hanzi dzainge dziri 5 pairs uye zvekare dzakasiyana masizes. So vanofungidzira kuti ivo vasati vatanga kutoshandapo hanzi painge paine vamwe vanhu avo vakatomboshandapo vakatiza. Vanoti pavakatizawo vakangosiya hembe dzavo dzose, vakangokwanisa kungobuda vaine hembe dzavainge vainadzo. Vakangoita sekunge vari kungoendawo kunotenga zvavainge vachida kunotenga kutuckshop, ndokutobuda havana kuzodzokerapo zvekare pamba ipapo. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi muZimbabwe ndo mune vanhu vakaromba manje, ende hanzi muri iyoyo vanhu vane mari zvisingaite. Vanoti hanzi dzimwe nyaya dzavainge vachiudzwa nemuzukuru, hanzi sometimes vanhu vainge vachishandirwa nemurume iyeye vaiti vasati vapiwa mari dzavo, hanzi vaitotanga vatomboenda kumakuva nechibhegi chinenge chiine mari, vombonoisa mari yacho chibhegi ichocho pamusoro peguva, then vobva vachizotora mari vobva vachizonopa vanhu. Kana panguva hanzi yavaibatsira vamwe vanenge vachikampena, hanzi vaiva nemari dzavaipa vanhu avo vavanenge vachida kuti vange vachizovhota. Zvekare mari idzodzo hanzi dzimwe dzacho dzaitanga dzaiswa pamusoro peguva, asi vanoti havazive kuti zvinhu izvi zvainge zvichiitirwei. Kana uinewo nyaya yako yaunenge uinayo, please do not hesitate to come to my inbox and share with us your own side of the story.